Tenimero baba, tenimero. Tenimero, tenimero, tenimero baba. Tenimero, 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 tenimero baba. Mass media ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Mass media ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu. Regai nditange ndichiti mufaro kwamuri, mufaro kwamuri. Amen. Kaziwai, kaziwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Hongu, nhasi rarimwe zuva, sekutaura kwatakaita kapaya tichikupai nhau yamadzibaba Bond. Takambonotaura navo ka vari kusowe ravo rekuChitungwiza vachitizivisa kuti zvakamira sei. Tikagouyawo tikakutaurirai kuti aiwa, ukwaita gombwe renyika, uyezve vachitaura kuti masimba avo akabva kuna madzibaba Micho. Naizvozvo ndiyo nhau yatati nhasi uno, nekuda kwekuti taakunzwa kuti madzibaba Bond vaenda kunozvisarenda kumapurisa vachiti ndakauraya. Madzibaba Bond vari kufungidzirwa kuti vakuruza njere. Ipapo ndopaita kuti tizoda kuti tichitanga kunyatso famba nenhau iyi, timbonzwa kakuti iwo madzibaba Micho vanga ari munhu akamira sei. Tabva ipapo zvakare toda kuti tigonzwa mafungiro evechechi yavo yavaitaura kuti vanofungawo sei pamusoro pamadzibaba Bond, pamusoro pekunzi ndakasiyirwa tsvimbo inonzi tsvimbo yenyika. Ipapo ndopatisina kunzwisa kuti itsvimbo yechechi kana kuti itsvimbo yenyika, asi ivo semataura avakaita, kana muchiri kutondera, vaiti ndivo vakasiyirwa tsvimbo yenyika. Ndinotondera paya zvakare makanzwa vachitaura maendero avakaita kuChipinge, mabatiro avaita mabhonzo mumapako, kuzosvika pazvava nhasi uno uyo hatichaziva kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asi senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndakakuvimbisai kuti nhau iyi haina kupera. Kana iye yanhasi iyoyi hatisi kuguma, ticharamba tichifamba tichitsvaga titigosvika chaipo chaipo pamwongo wenyaya. Patinozogutsikana kuti apa tapasvika, tobva tamira. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tenimero, tenimero, baba. Tenimero, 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 tenimero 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 baba. tenimero, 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 baba. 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 Ini ndinoitwa Madzibaba Innocent. Sekureva kwamuri kuita kuti murida kunzwa dai kurarama kwatiri kuita tichinamata tiri kunyeredzi nomwe, tichitevera iye mutumwa Donald anove ndiye Maidhona, kureva kuti iye mutumwa, ini semufundisi takasiya tagadzwa nhaka idzi neizwi raMwari, kureva kuti mutumwa achikura vachititaurira nhoroondo yavo, vakatitaurira kuti ivo pakukura kwavo yakakura iri nyeredzi nechekare, vakakura iri ngirozi, zvichireva kuti mukuberekwa, kubva vachitanga kuberekwa, vakaberekwa vaine ngirozi nechekare, nokuti vabereki vavo vachipupura vaitaura kuti mutumwa akaberekwa dai aichiita zvinanara kana kuti mashiripiti akanga asinganzwisisike mukati mekurarama kwavo, zvichireva kuti vakatombofambawo navo vachinokuvanzwa kuti mwana uyu zvaari kuita panyama yake hazvisi kuvanzwisisa. Saka panguva iyoyo, kureva kuti mutumwa vakura, vakatanga kufamba nebasa raMwari. Vafamba nebasa raMwari iri panguva iyi, nokuti zvakanga zvaita zvakanga zvisiri nyore kuti sowe rinonzi Johani Masowe ekunyeredzi nomwe ritambirike, asi kuti panguva iyi mutumwa vakauya vakazvivanza. Saka pakaitika kuti ivo vaberekwa vari ngirozi kudaro, vane mabasa avaita dai emweya. Pakazouya Johani muna 1931, kureva kuti izwi remutumwa rakanga ratovepo pano pasi nechekare, nokuti izwi raJohani rabata kuna iye dai Peter Masedza anodanwa kuti Shonhiwa Gandanzara nanhasi uno, kureva kuti ndiye ane izwi rikunzi Johani, kureva kuti iro rakazobata 1931, iro izwi remutumwa iri. Johani akanga atovepo kudhara, nokuda kwokuti iye mutumwa uyu akaberekwa 1909, rakaberekwa iri izwi nechekare ritovipo, kureva kuti Johani akazobata 1931, uyu mutumwa uyu akanga atovepo nechekare, akanga atoberekwa. Saka kureva kuti basa raakabata pesapo rakanga riri basa remweya rakanga richinokuitika, zvichireva kuti pakukura kwake kana nebasa rakazoitwa kusvikira dai eJohani abata basa, iye mutumwa akanga achinokuita basa nechekare. Vanhu vanotaura kuti mutumwa igombwe, mutumwa anoita zvemasvikiro, mutumwa akaberekwa iri ngirozi, nokuti iyo ngirozi dzichibva mhiri, iye Johani achibva mhiri auya mukati menyika ino yeAfrica, kureva kuti izwi rakashaya pokupotera, rakanopotera mudondo. Ndokusaka isu tainokumbira kana kudya pasi pemuhacha tichipiwa kudya, zvakanga zviine chitsividzo, nokuti izwi rakanga rava muno nechekare. Asi nokuda kwokusaziva kuti izwi takanga tiinaro, kureva kuti nhumwa yaMwari yakanga yatove nezwi iroro nechekare, asi isu neruzivo ndwo rwakanga rwuri shoma, kureva kuti pakazouya Johani akazove ndiye mukuru wenzira, kureva kuti izwi remutumwa rakanga riripo. Johani akatakura basa iri akati, "Ini ndangokura nzira bedzi, pane achateera kumashure kwangu," zvichireva kuti iye Johani auya akabva azosiyira Emmanuel. Emmanuel ndiye ane nguo chena dzatiri kupfeka nhasi uno, kureva kuti vese vava vatumwa. Iye mutumwa waMwari ndiye Donadi, kureva kuti panguva iyi anga akazvivanza, kureva kuti basa raaita raingofamba dai achiita basa raMwari zvisati zvazivikanwa. Emmanuel ndiye akazopupura izwi remutumwa kuti kune mutumwa achauya kuzotsipika hondo nemashave dai zvichatambudza vapenyu. Ini ndakupai mitemo inegumi, miko nemirayiro. Dai ini nekufamba kwakaita iye Johani, Johani paakauya haana kukwanisa kudzivisa mashave, haana kukwanisa kuti mirai zvese zvemabasa amaita asakarurama, asi kuti Johani akakwanisa kukokorodza vanhu. Zvino Johani paakasiyira Emmanuel, Emmanuel akati, "Ini ndauya nekuzokushongedzai kuti mese mufanane naKristu." Asi handina kukwanisa kudzivisa kuti zvese zvimire zvamuri kuno kuita. Kureva kuti nguva iyoyo kana mashave zvaiitwa, ngoma dzaingoridzwa. Iyo izwi remutumwa ndo vakauya dai vaine micheka nhasi uno yatiri kushonga iyi iri kudaidzwa dai nevano nevanoshoropodza vachitaura kuti iyemi muri magombwe. Kureva kuti micheka iyi yakauya iri, iri pamitumbi mitatu kune izwi remutumwa yakati ndiyo ichakarira hondo mukati menyika ino, ndo micheka ichapa rugare mukati menyika ino, ndo micheka dai ichadambura nhamo nematambudziko mukati menyika ino. Kureva kuti izvozvo izwi remutumwa ndiye Donald nhasi uno akazosirwa pamutumbi eh, vanove ndivo eh, vanove ndivo vatungamiriri vedu vakatigadzwa dai nayo Mwari mukati menyika ino. Kureva kuti ndo vatumwa vatatu, kuna kuti Johani naEmanuel naiye Donald vanove ndo amicho nhasi, ndo vatumwa vatiri kuziva pa dai vakaunzwa ivo mutumwa vavepo semutumwa. Kureva kuti kune vaitsigira rwendo rwemutumwa eh, semaprista kana kuti eh, maprofita makuru, zvichireva kuti umwe noumwe aitwawo kana achinge asvika panguva yake yekuti akunyatsonzwa mweya zvekuti anokwanisa kuvhura sangano. Kureva kuti aitaura kuti baba inini ndakunoita zvakati, mutumwa vakanga vasingarambe, asi kuti kana pane anoti iye ndiye akasirwa tsvimbo yemutumwa, kureva kuti isu tsvimbo yekukokorodza kana kuti yekuunganidza masangano, isu tsvimbo yemutumwa tinoziva kuti ine mutungamiriri vedu eh, vanove ndiwo atemba, ndiwo vane tsvimbo yezwi remutumwa, zvichireva kuti vakasiya vapiwa zodzo, zodzo ravakapiwa vakanzi ivo ndiwo vachatungamirira sangano renyeredzi nomwe, zvichireva kuti kana paine zvokuti eh, pangave neumwe mutumwa angamunyukire, isu tine chiprofita chakatakabata izwi remutumwa richitsanangura kuti eh, ini kana ndoenda, kureva kuti achabatwa nezwi eh, achabatwa nezwi panyama yangu, kureva kuti achange ari mwana mudiki, mwana mudiki diki asati aziva chinonzi nyika, zvichireva kuti mwana ane makore ari pasi pegumi zvichidzika ndiye achabatwa nezwi, kureva kuti iye ndiwo watakarindira nanhasi, zvichireva kuti pari zvino hatina mumwe mutumwa watinopfugama tichiti eh, tikuna baba, kureva kuti zvatitambudza tinoona utungamiriri bedzi, kwete kuti tichiine mumwe mutumwa. Hatina mutumwa kunze kwaiye Donald. Ndofunga ndo mazwi. Eh, ini ndonzi Madzibaba Atafadzwa, tonamatira pano patollgate, sangano reAinai. Eh, ndiri mwana wemasowe pakati pesangano rino. Uyu uyu eh, muunzi wemweya wedu anonzi Madzibaba Adhevhi. Eh, tonamata naye. Zvino vauya tinamate pano nhasi. Nhau iripo inhau yekwababa Micho, hatirambe, hatipokane nayo, asi isusu tikuda kuedza kutaura mabasa akabatwa naMicho. Ndiri kuzvitaura muzvidimbu e, nenhau yenguva yedu, asi chatiri kutaura ndechekuti isusu zvatakanzwa mweya uchitaura nezvimwe zvatakaona ndechekuti e, basa rakasiwa rabatwa nababa Micho harina munhu ati azadzisa, asi kumberi kwedu tine vatungamiriri variko, tichitaura kuti ndiwo ana baba Dickson tinenge tinawo pamanyani e, nemaprofita edu tinenge tinawo pamanyani, tichitaura kuti isusu kunamata kwedu kwose zvingaitike zvingaitike, asi isusu patiri kuenda e, panhau yepamanyani. Mabasa akabatwa nababa mutumwa anga ari mabasa ekuti eh, hakuna ati atanga izvezvi izvi kumateerera nekumanzwisisa, asi iwo pavakabata, tikutaura nhau yekuti pavaibatwa nemweya tinawo vachitaura mazwi avo avaitaura, havana kubvira vakauya vachitorwa mapicture zvataivakumbira. Hatina kumbobvira takaona baba Micho vachibuda kuZBC vachitaura iwo kuti eh, inini ndini Micho wacho kana ndini Donald, asi rakanga riri basa rakanga riri zvazviri pakati pemudzimu unoera waMwari waibata pakati pawo. Waiti wakada kuvatora mapicture kuti ndida kuvatora mapicture, vachiziva kana kuti vasingazive, vaikuudza kuti huya e, utore, asi pawaizotora vachibuda pa, uchizobuda pavari iwo, pawaitarisa vaiona panga vari iwo paigona kuoneka pane shumba, kana kuti vaigona kuoneka panga vari iwo panenge pakatsva, asi pane vamwe vese vaibuda zvakanaka. Tichitaura kuti mudzimu unoera waMwari wakanga uri pakati pavo iwo kuda kuda kuti mweya waMwari usatengeswe nekuda mari kwevanhu kwavakuita mazuva ano. Yanga iri nhau yekuti mudzimu unoera waMwari wakati haubhadhariswe ende hatibhadhare. Zvino nhau dzavakazenge vakaita mabasa avaiita yakaonekwa nevanhu. Pane nhau yakaitika panaRuya. naMuturadondo. Vanhu vakaendapo pakaitwa e, bira rakaitwa nemudzimu nemasvikiro nemagombwe ese zvakaitwa ipapo. Nhau yakanga iripo yakanga iri yekuti vaida kuedza kuburitsira e, basa ravo asi vanhu vaizviramba kunyama dzavo vachiti aiwa mutumwa igombwe asi ini ndinozviramba kuti mutumwa harisi gombwe. Mutumwa munhu akanga achibatwa nemweya waMwari. Zvese zvese zvaaiita iye zvese zvaibudikirira. Pana Ruya naMuturadondo pakaurayiwa mombe. Mombe iyoyo vakaitora vakaroera hoko. VaMutumwa vakafamba vari pamusoro pedehwe asi vakanga vari mumvura vachitofamba vari pamusoro pedehwe vachitaura mazwi emweya yasina kubvira yakaonekwa nani nani. Vachipedza kutaura mazwi avo vakabuda pamusoro pedehwe asi hapana kana mumwe munhu wesvikiro kana gombwe rakauya kuti ripinde mukati memvura. kana kuuya pamusoro pedewe. Zvino nhau iyi yababa Mutumwa inhau iri kuda isusu vanhu tigone kunonzwisisa mabasa avo avakaita ose. Baba Mutumwa vaiti nyangwe vakanzi toda kunokwira gomo, toda kuenda kupi, vaitoti vanhu mese handei, maitovasiya tiri muri kumashure voenda iyo kumberi, imi maitungamira kuenda kumberi asi pamaizosvika pamusorosoro pegomo maitoona vakatogara vatoriko vaitoti ndanda kumirirai manonoka kari kusvika. Zvino ndiwo mabasa akabatwa nababa Mutumwa e, tichitaura kuti Amicho vakaita mabasa akawanda pamusoro penyika. Zvino zvatogona kunopupura havana kubvira vakazviramba. Zvino nyange wakanzi havana kubvira vakaramba, asi mhinduro waizoiona kumagumo kwacho. Nyangwe vanhu isusu takanzi mudzimu unoera waMwari uchitaura uchiti musarime fodya vanhu vakazoenda kuna Micho akati a isusu baba tatambura tine nhamo toda kurima fodya havana kubvira vakaramba vengoti ndozvamafunga itai saka nhau dzese dzikuitika kuti baba Micho vane hoko kana kuti vane tsvimbo yavakasiya vachisira e, e, munhu akasira ipapo isusu hatikwanise kupapupura kana kupataura asi isusu nemaonero edu kana kuti mubvunzo inozouya ndeyekubvunza kuti ko ivo amicho wacho zvakanga vari vapenyu munhu ari mupenyu adii amicho vakazouya vakazotisira pakati pedu munhu kuti aiwa ndikukusirai munhu pakati penyu ndiye achazouya achipupura achazonotaura mazwi kana inini chinge ndazoparara kana chinge ndazoenda asi isusu pari zvinozvi hatina chinobatika zvese zvakataurwa kuti e, machifi akaunganidzwa kuti zvirambe ende takazviona asi isusu chatiri kuita ndechekuti izwi kana kuti nhau dzatinoteera ndedzababa amicho ende hatife takadziramba Nyangwe zvakanzi chii tinotoenda kumanyani ndiko kwatinoungana iyo ndokwakatisira achiti handi tinonamata tiri pamanyani ende pamanyani ndopatichaenda saka zvese zvingataurwe nevanhu kana kuti amicho ranga riri gombwe inini pachangu ndinokwanisa kuzviramba kuti amicho ranga risiri gombwe rakanga risiri svikiro asi amicho anga ari mutumwa wamwari akauya pakati pevanhu kuzoyananisa e, midzimu nemasvikiro nevanhu kunamata kwavo kuti vanhu vagarisane zvakanaka saka ndo nhau dzatiri kutaura nhasi kuti zvese zvingaitwe hapana apa kuronga kwevanhu saka ndo zvatingangotaura pane dzino nguva ndichisira wangu ko musati mapedza kutaura e, tina madzibaba bond vanova vesangano renyu vachiti ndo vakanzi vaite take over church vakasiirwa tsvimbo e, tingade kunzwa kuti ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro penhau iyoyo ah, maita zvakanaka madzibaba bhondi havana bvira vasiirwa tsvimbo nemutumwa mutumwa haana bvira gadza madzibaba bhondi tsvimbo madzibaba bhondi munhu watakangoerekana wataona akangonyuka hatina bvira tanamata naye isu madzibaba bhondi munhu akanyuka watakazonzwa kuti aakuita zvemutumwa Ane basa remutumwa. Ane tsvimbo yemutumwa. Tese isu takaita mubvunzo nazvo kuti akaiwana kupi. Ende akaipiwa nani tsvimbo iyoyo. Takaita mubvunzo nazvo. Eh, akauya kuSadas. Takamubvunza futi mubvunzo wawo haana kuupindura. Akati ndakaunganidza vanhu ndakadii ndakadii. Shoko rake isusu ndanhasi tichiri kutsvaga kuti rakabva panani ende riri papi. Bond haasi mupositori akauya anobatwa pamusoro. Munhu akangonyuka akangoberekana angonyuka. kuti inini ndaamutumwa ndaamudzidzisi wevanhu ndini ndasirwa nhaka mutumwa achifa haana kusira munhu nhaka akataura zvakanaka kuti ini ndaenda warume asi izwi rangu iri rine parichazoenda kunogara pamwana muduku richagara pamwana muduku saka hatisati tariona saka munhu watakasirwa pamberi pedu ari commander ndibhibho napamwe chete nadikson dikson ari muprista wedu nezvigaro zvavo ndo vanhu vatakasirwa ivo vamwe vese vakazonyuka vese ava hatisi kuvaziva kuti vakashandisa mari here kana kuti vakashandisei ende hatisi kuziva kuti kune tsvimbo here yakabuda kubva kuchikandira ichinzi yapiwa bond titori nomubvunzo wene tsvimbo iyo kuti akaipiwa nani. Asi zvingaitike here sekuti inini e, maonero amunondiita ndasvika panapa e, ndototaura kuti ndiri nechinhanho chakati muchechi imi musingazvizive imi mobva manyarara futi? Isu mbiri yatakanzwa yabhondi takatoinzwa kwamuri imimi, yakatanga tobudiswa mumanews nemumapepa, ndopatakatoinzwa kuti ah, kune munhu anonzi Bhondi, kune munhu aakuti anonzi mutumwa waMwari. Takatoinzwa through kubva mumanews, kwete kubva kumasowe. Takatoinzwa kubva kwamuri imimi, ndokwatakanzwa nyaya yabhondi, kwete kumasowe. Bva mangosiyawo zvakadaro. Tazvinzwa akaita mbiri yake, takati aiwa, machechi akawanda anogona ane mutumwa wake. Patakazozvinzwa isu kuti ari kutaura nawe mutumwa wekwedu, ndofunga takamudedza takamubvunza. Bhondi akazviramba, akati nini ndakaenda kuchikandira, ndakaitirwa muteuro ndichida kuenda netabira nemasvikiro pamwe chete nemachifu, ndo nhau yanga ndinayo yandanga ndakatumwa nayo. Tobva taziva kuti aiwa, haana kutumwa zvemutumwa, atumwa kunogadzira bira rake nemasvikiro nemachifi, ndo yaakaunganidza, handitika? Saka munhu kana aunganidza vanhu anozviti nini ndakura, ndaanokodzero yekuenda kunomira pamberi pevanhu. Mbiri yabhondi kwatiri isusu hatina, taifanira kutoibvunzawo kwamuri imimi, nenyaya yekuti imimi ndimi akaibudisa. Takaiziva kuti bhondi uyu akabva nekupi, akabatwa pamusoro kupi, akatanga kunamata kupi, vaprista yeshe atakasirwa navaba tinoyaziva. Saka munhu akaita mari hazvishamisa, uyu anogona kutenda kunorerekera futi kune munhu upi iyeye, nekuti anenge ane mari. Saka bhondi isu musangano medu isusu mutsva, ende tino nemubvunzo wekuti anonamata sangano rinonzi chii? Ndiyo here Johani Masowe yenyenyedzi nomwe yekumutumwa, kana kuti ane imwe chechi inonzi Johani Masowe yekumutumwa isiri yekumutumwa, isiri yekumutumwa? Nemataura semataura amuri kuita, ndiyo yaaitaura kuti anotungamira. Zvisinei, tomboenda pane chimwe chikamu. Nhasi uno tiri kunzwa kuti madzibaba Bond vakuita kunge vari kuruza njere, uyezve vakanozvisungisa kumapurisa kuti ndakaponda munhu. Imimi semaonero enyu, kwete semaziviro, munofungidzira kuti kubva pekutanga vanga vasiri kupenga here? Kupenga kunogona kunge kwakuzoonekwa nhasi uno, kana kuti zvinogona kunge zvakatangawo iye zvino izvi? Ipapo vane shamba, mubvunzo wamukubvunza mubvunzo wakanaka, asi da kukubvunzaiwo ndichikupindurai, ndichikubvunzai futi mubvunzo, asi ne ndatopindura. Ini ndoda kubvunzai kuti ndakanzwa mumwe achitaura zvakanaka kuti tine hove inonzi hunga. Hunga izinyatsonzwa kuti ihove yakaita sei. Hunga inonzi ihove inogara mumvura, asi makaibata nechirauro yakabuda kunze, yakaita mukana wekudzokera mumvura, yadangerous, yapoison, inenge yanyoka. Saka mubvunzo wangu ndewekuti yapiwa poison nechirauro here, kana kuti yapiwa mazino nechirauro here, kana kuti ndakuchitaura zvakanaka ndichiti inini kana kuti hunga iyi yazochinjwa kuti kubva kuhove yakaiswa kunyoka nechirauro? Right, ndiri kuti pamubvunzo wakadaro, dai Bhondi ari mutumwa waMwari, pfungwa dzekuzopenga nedzekuti aakuenda kupolisi kunozvimangarira aifanira kuenda aiendere chii iye anga ari nhumwa yaMwari? Kuroti simba iroro anga asingafaniri kuriwana, handiti? Saka tiri kutiziva kuti zvese zvaaiita, taakuziva kuti chinhu chiye chamupandukira. Kana ainyepa pachigaro chaMwari achiti ndiye muridzi, kuroti apandukirwa. Zvese zvaaiita zvese, kana achiti ndikuita through zita remutumwa, kuroti apandukirwa. Saka maresults yekuziva kuti zvese zvaari kuita izvi apandukirwa nemutumwa wedu ndizvozvi. Dai anga ari mutumwa, tine zvigaro zvese zvakasikwa nemutumwa wedu, hapana chiri kupenga, hapana chiri kurwara. Saka iye ungoe kana ungonyuka abva angoenda kwamuri, abva ati nini ndini ndaakunzi mutumwa waMwari, saka chinditumirai matsamba munyika, ndini ndaamuridzi wevanhu, angonyuka kubva kwamuri. Saka zvese zvaari kuita izvi tiri kuziva kuti taane mhinduro kuti ainyepera Mwari. Dai anga asinganyepere Mwari, dai so asingapenge muchifamba naye. Saka kupenga kwaanoita kuroti ngaareurure kuti zvaaiitisa vanhu hazvisirizvo. Saka ngaataurire vanhu kuti zvandaikuitisai, ndaikuitisai zvinhu zvisiririzvo, saka ndinokumbira muregero, ndotasunungurwa naMwari. Saka tinotaura kuti yangozi yakumutema. Ha, zvakaoma mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kuanzwa ka, ndiwo masoko. E, isusu patakanzwa madzibaba Bond vachitaura kuti inhungamiri, hatina mubvunzo wataiita nekuti haindiyo svondo yatinopinda, naizvozvo hatina ruzivo pamusoro pesvondo iyoyo. Naizvozvo dai kurunzi nhasi uno varipo taakuvabvunza kakuti ko nhai madzibaba, paya makanga mazviwana kupi? Tingawedzere pane vatsanangura, kureva kuti iye mutumwa waMwari ndiye akatsanangura bedzi akati iyeni ndini oga, zvichireva kuti nanhasi uno isu tichiri pachirindiro, hatina mumwe mutumwa watinonongedza kuti mutumwa, nekuda kwokuti tichiri pachirindiro sekutsanangura kwakaita kuti kana ndoenda ndichadzoka, izwi richabata pamwana mudiki, kureva kuti ndiye achave mutumwa wedu watichatarisa pakunamata kwenyeredzi nomwe, zvichireva kuti iyesu nhasi uno vese vari kunyuka haana kutangira ipapa, kureva kuti pane vamwe vakanamata nezwi remutumwa vakapandukira mutumwa vachitaura kuti iyeni ndaona denga rakamira zvakadai, saka ndakufunga yangu sangano, kureva kuti havana kutanga nhasi, nekuda kwokuti izvi zvagara zviripo, zvakanga zvichinongoitika nechekare. Saka naizvozvo kureva kuti izwi remutumwa isu tiri vekunyeredzi nomwe, kureva kuti tinototsigira mutumwa wedu nemhuri dzatichaberekwa. Hatina umwe mutumwa watichatsigira kana kuti watichanongedza kuti uyu ndiye mutumwa kunze kwaiye Donald. Kureva kuti tine mapurisa, vatungamiriri vedu, tine utungamiriri dai hwakasiya hwagadzwa, kozouya mufundisi wedu anove ndiye dai atemba, kureva kuti ivavo ndo vanotitungamirira mukati merenje redu, mukati merenje renyeredzi nomwe, zvichireva kuti nemaprista edu ana madzibaba Dickson, kureva kuti ndo vakasiwa vari pachitsividzo pakanga pachinokurarama vari mutumwa dai mukati medondo. Isu mutumwa kana abata, kureva kuti izwi remutumwa rakabata rinogara padondo sekuya kwakaita Johani. Isu mutumwa wedu haana kumbobvira ambogara pamusha, aigara padondo, kureva kuti airarama ari munzvimbo yemumakomo, zvichireva kuti isu hatitevere dai mutumwa anorarama achigara muzviumbwa kana kuti mudzimba dzakavakwa seizvozvi, zvichireva kuti pari zvino isu hatina zvimwe zvingatitsaure kana vakuru vedu, nyange kunzi pane nhau, kureva kuti vakuru vanotaurirana nhau dzichipera, asi kuti titi pane mumwe mutumwa, mutungamiriri wedu ndibaba Atemba, ndiye akasirwa hoko yeutungamiriri. Ndofunga hatina mumwe futi watingatarisa. Unganyime mupururu musha una haranga here? Musha una haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo.